Madokacherewa naMhanduwe yava nguva yenhau dzomanhoko muzuva rokumakumi mairi noribodzi mwedzi waChiwabvu. Nyasi zuva ratadoka tiri bekutsvomwa nokuti pasi rese razivawo zvisvinu zvotinazvo. Kambani yedandemutande yeGoogle yanga iri kupemberera chiridziwa chedu chombira. Ichokwadi kuti chakanaka mukaka unoringiwa bamunyu. Munguva dzeusuku nozuro, mutungamiri wenyika akadzinga basa mumwe wabasa wache anonzi Energy Mutodi. Watsanwa wakadzingirwa mapwapwa ayo wakagara wachiita kusvikira pakambonyikidziwa wanasikana watatu vebato reMDC iyo pawakaita mapwapwa anonyadzisa kana kureketa. Chipatara chikuru muguta reBlanket chakarakadziwa nomoto nozuro manhoko. Moto uyu wakaparadza imba inochengeterwa zvinhu pabodzipo nomishonga. Zvabva zvasiya chiribe kana pokutandira nokuti mishonga yese nezvimwe zvinosenzesiwa pachipatarapo zvakapisiwa nomoto. Wanozvikona zvokubatsirazvo ngavagobatsirewo wabiyedwa. Kanzuru yeguta reHarare yakwidza mitengo yenzvimbo dzokumisira dzemotokari muguta guru. Maridzo dzave pamadhora 20 paawa ribodzi kubva pamadhora 10 paawa ribodzi. Mimwe mitero yekanzuru yati yazivikanwa kuti yave papi pakukwirako. Mubazi rezvodzidzo dzovaduku radzika mazuva achagonyoriwa bvunzo dzopakati pogore mugore rino. Bvunzo dzanzi dzichanyoriwa kubva musi wa22 chikumi kusvikira musi wa22 chikunguru mugore rino. Izvi zviri kunetsa kuti vachagodini nonyaya yodzihwa mupengo nekuti richagona kutekeshera zvakanyanya kune vanenge vachinyora bvunzowo. Mune imwe nyaya, sangano rinoongorora zvokutapiwa kwenhau remisa ranyora tsamba kubazi rakaringana nomasenzero watapiwa nhau munyika reZimbabwe Media Commission kuti rimbomira kudzika mitemo mitsva yokunyoresa watapiwa nhau. Mitemo mitsva iyi kwai ichange ichizotadzisa vamwe watapiwa nhau kuita basa ravo wakasununguka uye kana kudzika mitemo yokuti dzimwe imba dzokutapiwa kwenhau dzitadze kusenza zvakanaka. Munyaya inosuwisa, kanzuro yeguta rechitungwiza yosunga maoko mubvana wemuguta anga ari kubikira vanhu kuti wane zvokudya panguva ino yemupfigwa. Musikana uyu anonzi Samantha Muzokori akatumirwa tsamba yokuti areke ubasa hwache huri kuponesa vazhinji wanguva ziya nonzara, wachiti iwo ari kufanira kunyoresa kuti ave bato rakazvimirira rega uye achifanira kuteedzera zvomutemo yekanzuru. Waribe kana kuhwandisa tima ravo nokuti aribe kuenda kwavagwadamira kumahofisi kwawoyo. Tinomushuvira kubudirira zvakandodaro muchirongwachi. Toringadzo pasi rese. Kunyika yoKenya kuno vari kuita mari nokunhadzira mupfudze wezvinhu zvinonga zvatayiwa nevarimi vemapurazi makuru. Kambani yakatowambiwa inozita rokuti Safi iri kunhadzira mupfudze wakauchikiwa kuti varimi vawane mupfudze unobatsira gohwo ravo zvisingadhure sowamwe mafotereza. Wakuru weSouth Africa vari kukubana mupfungwa pamusana pomamiriro oupfumi, upenyu hwevanhu pabodzipo nochirwere chatekeshera. Kuti warambe wakadzika mupfigwa wakasimba zviri kukonekaba uku matanho kuti vanhu vabenuke kuupenyu hwakareruka ati agonekaba zvakazara. Pari zvino vari kuda kuderedza mupfigwa kuenda padanho rotatu kubva musi wokutanda womwedzi unouya. Asi tichazoti toona kuti vachazenge vachizvifambisa sei. Munyaya yedu yekugumisira yanyasi, Madagascar yarumbidziwa nobazi rezveutano pasi rese reWorld Health Organization nomatanho yakatora kunadzira guchu rawo romushonga wokurapa dzihwa mupengo. Bazi reutano ratoti iro richanyorerana nawo pasi chibvumirano chokuti vabatsire mukuongorora nokuingidzira kuuchika mushonga wavo kuti uende kuvanhu zvakasununguka. Tinovashuvira kubudirira zvikuru. Panyasi togwadamira pano mabi yangu. Ndini wenyu Mhanduwe wonhau.